Makadii makadii mhuri yeZimbabwe. Nhasi tiri munzvimbo yeZengeza 2 kwatashanya pamwe chete nasekuru Makuvire panonzi paMother Esther. Mhuri yeZimbabwe sunungukai kusangana namama. Mama makadii? Tinofara, makadii henyu? Aiwa, isu tinofara. Rakadii basa ramukubata iri? Ah, basa rakanaka, riri kufambiswa naMwari. Aiwa, tinotenda. Iri basa revakadanwa zveshuwa. Tauya nasekuru Makuvire vati vashanye since vanzwa kuti munogara nevana vakati wandei uyezve nemabasa amuri kubata. Tingade kutenda nechiitiko chakadai. So sekuru Makuvire vauya vachiti vaone mhuri yamunayo uyezve nezvimwewo zvingava zviri kushota kana zvimwe pari kuperera mukuita kwamuri kuita, mukutsvaga kwamuri kuita. Saka vauya vane hamba ravainaro kuitira kuti mhuri dziwane pekubata. Zvingowedzerawo dzimwe nguva hazvikwani nekuda kwekuti mhuri yakaita sei, yakakura. Handizivi kuti munofilawo sei nezvinhu zvamaitirwa mukati mezuva ranhasi. Tinoda kupa kutenda zvikuru sei kuna Sekuru Makuvire nebasa ravaitiswa naMwari rinokosha, nekuti izvi zvinoitwa nevane mwoyo vanonzwa mwoyo wavo ichiperera kuda kubatsira. Saka tinoda kuvatenda zvikuru nebasa rinokosha ravatiitira pakati pedu. Tinoda kutenda nezvavatiitira, hupfu, dhiringi, rice, shuga, kureva kuti zvose zvatoringana. Gasi racho tatisina, sipo dzokugezesa, hei, kunge vanga vari mukati memba ino before vasati vauya vaziva zvose zvatatisina. Saka tinoda kutenda Sekuru Makuviri nebasa rakanaka rinodadisa uye rinorumbidzisa ukuru hwaMwari ravaita pakati pevana vedu kuti vatibatsire. Tinoda kuvatenda zvizhinji. Aiwa, pakanaka. Zvichida mune zvimwe zvinhu zvingave zviripo zvingave zviri kuperera pakuita kwamuri kuita, zvekuti mungati ah mhuri yeZimbabwe, dai tawanawo kana vairi vatatu vanogona kunzwa mwoyo yavo ichigombedzera kuti ah dai ndaitawo chikamu, zvirege kuva zvinhu zvekuti tinongonzwa tsitsi asi tisina zvimwe zvinhu zvatinogona kuita se kuisa ruoko, kungoti pangove nevanhu vanofeela compassion towards basa ramuri kuita. Zvinhu zvatakashuvira kuti dai vanhu vagona kutibatsira, tachishuvira mabhurangeti evana. Since namba yevana vedu iri kuramba ichingokura, tine vana 22 now. Saka mabhurangeti ndo chimwe chinhu chataida kuti dai tagona kuwana vanhu vanotipa mabhurangeti, since takuda kuenda kunguva yechando, tikawana mabhurangeti, majuzi evana, zvinodziya zvevana, tikazviwana saizvozvo. Kunyange nemidziyo yekufambisa, tinogara tichingozvitaura kuhama neshamwari kuti hama wee, dambudziko rechekufambisa ndo rimwe rakanyanya kukura pakati pedu. Patinoda kuita up and down nevana, kunyanya patinotora vana kuchikoro nokuvadzosa, kutora vana kuchikoro, tine mabhodha 15 ari paJairos Jiri Southerton. Tine dambudziko, tinotohaya kombi kutora vana nekunodzosera vana, kutora vana nekudzosera vana. Saka dai tagona kuwanawo kana kombi zvayo yekuti tinotakurisa vana, ndo chimwe chinhu chatainyanya kushuvira zvakanyanya pakati penzvimbo ino. Zvekare mvura, tinotoita mvura yekutenga kurarama kwedu, totoita mvura yekutenga kuti vana vawane mvura. Kureva kuti hamuna borehole? Hatina borehole. Kubatsirai? Hatina borehole. Dai tagona kuwana anotidrillirawo borehole, nekuti munongoziva kana iri mvura yekutenga ine limitation yainotiisira. Hatizonatsi kuwacha chakanaka nenguva yatinoda, hatizonatsi kuita hygiene yakanaka nenguva yatinoda. So tikawana anotidrillirawo borehole zvinotirerukira pamusoro pevana vedu kuti hatizotengi mvura every time. Alright, aiwa, pakanaka. Mashoko makukutu anoda anonzwa mwoyo. Rega titaure nasekuru tinzwe kuti ah chii chavainspire kuti vazosvika pano nhasi vachishanya mukati mezuva ranhasi. Sekuru, makadii? Sekuru vanofara, makadii kwese kumativi mana enyika kwamuri? Aiwa. believe kuti vanhu vari kufara nezvamuri kuita. Tingade kuziva sekuru kuti chii chakuinspirei kuti nhasi muzoti ah rega ndirasikire guta reChitungwiza ndizove pakati pemusha unowu ndichiona kuti vanhu vari kurarama sei. Ndinotenda. Ndakaita nguva ndichitaura nemuzukuru wangu anonzi Maxwell Chibida agere apo ari kurarama nehurema hwekufamba ari pawheelchair. Sekududza kwatakaita kubva pekutanga kuti aiwa hatibatsiri vauya vaine matambudziko avari kuti aiwa vasangana nawo. Mwoyo unoshuvira nguva dzese kuti tibatsirane nevane matambudziko avakasikwa naMwari ari pavari asisasanduke asi mwoyo unoti tivepo kuvabatsira. Zvadaro ndichitaura naMaki ane matambudziko aaitaurawo achida kuti abatsirwe ekuti sekuru njere dzangu ndoda kuti dzivhurikewo pakupasa kuchikoro sekududza kuri kuita mhamha pano vari kuti aiwa akazonyora akapasa. Zvafamba zvadaro ndakasvikira pakuzoita shungu kuti aiwa ndingamubatsira izvi asi ndinoda kuitawo shungu dzekuti ndizive kuti ari kurarama ari papi upenyu hwake huri kunanga kupi kusvikira akazondiudza kuti aiwa sekuru handisi kurarama ndiri mumwe chete pana mhamha vari kutichengeta takawanda zvadaro ndofunga zvakataurika zuro chaiye unova musi wa 7 ndizvo handina kuzowana nguva yekuti ndingafunge paakati vakawanda ndakabva ndaona kuti aiwa zvakanaka kuti ndisimuke ndione kuti chii chingadai chiri kunetsa kana kuti chavangada kusvikirawo tasvika pamusha uno tikaona kuti aiwa vana vakawanda vataura mai kuti panoda mapamba vanga vachirarama izvozvi vanga vachiti padarika vhiki vasina gasi chinova chinhu chinoshungurudza kuti mari dzimwe dzinoshandiswa kunze uko zvisina basa dzichatadza kushanda pano inhau yekuti tinenge tisingazive kuti pane kurarama kwakadai kuri munzvimbo yatigere inotadza kuzivikanwa kunyange nemuvakidzani. Ndoshuviro yazotiita kuti aya ngatisvikei tione tibatsirane navo. Nhau yakadai hatina kuti ingaperere pano. Shuviro tiri kuti tavapa izvi zvinodyiwa zvikapera asi dai Mwari vapindira tichabatsira kuvaisirawo mapurojekiti angaite seehuku ekuti nguva nenguva tisina kubatika panhare tisipo panguva iri yatiri kudiwa ivo vanogona kuzvimiririrawo vachishandisa mapurojekiti aya ndomamiriro azvakaita. Tinotenda sekuru, tinotenda zvikuru nekuti kutaura kwenyu kuri kuratidza kuti hamusi kugumira panapa asi kune zvizhinji zvamuri kuda kuti munge muchiita partner kuti upenyu hwemhuri dziri panapa hutirerukei. Ya tinokutendai sekuru. Handizive mhamha kana muine zvimwe zvekutaura pamusoro pechiitiko ichi. Ungori mufaro badzi badzi kutenda Mwari nezvataitirwa zvinokosha zvinoshamisa. Nhau yemaprojects yavataura yakatikoshera uye yakanaka. Dai tombotaura nevana vangu kuti dai tagona kuwana chituckshop panapa ndezvimwe zvinhu zvaitibatsira futi besides zvehuku tikaita huku dzacho toita katuckshop futi toti tikati huku uku tuckshop huku tuckshop zvinogona kutibatsira kuti hatizopindi futi mustreet tichipemha zvinotibatsira izvozvo. Alright, alright. Tachikumbirawo mukataura nhamba dzenyu vanogona kubatai panhare. Vanoda kutibata panhare 0773 169 252 0773 169 252 ndopatinobatika. Alright, alright. Ndingade kuziva address panapa raini yenyu inonzi chii? Munonzi muna Muzhanje. Muna Muzhanje. Muzhanje Road, Zengeza 2. Muzhanje Road, Zengeza 2. Alright, alright. Yeah. Alright. Yeah, tiri paMuzhanje Road, Zengeza 2. Line ringori adjacent to Zengeza 4 Primary. Ndizvo handiti ka? Zengeza 4 Primary. Ndaona Zengeza 4 Primary. Yeah. Mhuri yeZimbabwe ndo zvatinazvo muzuva ranhasi. Basa guru ratiri kuona richibatwa. Tinongonzwa mubhaibheri tichitaurwa nezve the good Samaritan. Aiwa, isu tiri kuvaona basa ravari kuita harikwanisike, ibasa rakakura zvikuru. Tinongokumbirawo mhuri yeZimbabwe kunyangwe vamwe vari kunze kwenyika vari mumativi mana enyika akasiyana siyana vanogona kungouya vakaitawo one of the projects dziri kudiwa panapa sekutaurwa kwadziri kuitwa sezvangoita sekuru Makuvire. Pane nyaya yemasolar yatamboudzwa, vari mune zvemasolar vanogona kubatsira vakangouya vakaisirwawo even kana 3 kV vakaisirwawo zvinogona kuvabatsira pane zvavanenge vachiita, kana kudhirila borehole, vanodawo zveborehole, manzwa borehole richitaurwa kuti upenyu hureruke. Izvezvi mvura vanenge vachiteka, vamwe vana vavainawo havakwanisi kunge vachiita se vachifamba, vanotoda kutotakurwa kuenda kutoilet. So pane zvinhu zvakawanda zvinoda kunge zvichiitwa, saka mvura yavari kushandisa, vari kushandisa bucket system. Saka tiringokumbira mhuri yeZimbabwe vane mwoyo yanzwa kuda kubatsira, sunungukai kuvabata kana kutibata isusu veChibanda Media. Kana pane kusanzwisisa kwamuri kuita madirections, tinokubatsirai kuti munge muchivaloketa muchinge muchizovabatsira. Pane vana vari talented zvikuru, mumwe wacho vakatopasa, vakanyora vakapasa, vamwe vanoita zvemusic. So tichango tiri kungokupai sezvazviri. Vanogona kubatsira vanogona kuisa ruoko, sunungukai kuvabata muchinge muchivabatsira. Is bye bye for now.